Zatanga mhepo dzekwazeke mhepo kwadema maiwe kudema nai kamuchachilo zvadi zvangatapedza gore uri munhu kwaye wani ingozi dzipi dzauya idzi ndinzwireyo zvenyu. To kill me because of mafuta. Why are you sending this man here? Why are you sending men here? Zora moyo Kamuchachilo kana ashumba mai vangu chivangwa kuti Felistas achinja. Felistas tatenda ungoitosa Felistas. Anyarara mazuva ano ari kuita zvechechi naiferi vakaiona video vanoti chii? Nyaya simple mafuta. Muda unduraira mafuta. You want to kill me because of mafuta. Why are you sending this man here? Why are you sending men here? Why are you sending men here? Because of nyaya mafuta. Amata anatswa wakunamata. Hondo idzi dzinopedzwa nekupfugama. Zvino wapedza izvi. Wakunoti Kenani. Vanhu vanopinda here muKenani macho. Mogopindika here muKenani. Wapedza kuti chuchu kunge kahuku kemusvuu. Haunyararo here naiwe mukadzi. Kungoenda pamberi pearuta. Wotanga kutaura naMwari kuti Mwari zvatakutopedza gore. Komiedzo yabva nekupi. Iwo mafuta ako ari kupisa vanhu. Vanhu vari kugochwa nemafuta. Tsvaga umwe chemist anokubikira mafuta aya. Vana mai maketeni vakagochwa maoko aya nemafuta ako aya. Because of nyaya mafuta. Hamunyari. Nyaya simple mafuta. Muda unduraira mafuta. You want to kill me because of mafuta. Why are you sending this man here? Why are you sending men here? Why are you sending men here? Because of nyaya mafuta. Hamunyari. Murume mkuru. I respect you. I've never crossed your boundary. I've never crossed your boundary. Even when she came here, what did I tell her about life? Don't mention. Zorai moyo amaitanatswa makura. Zorai moyo amaitanatswa mama ane rekodi yakanaka munyika. Izvi zvekunge kahuku kemusvuu izvi hazvina kukufita mudikani. Neidzo chechi dzawatanga kutedza uchichinja uchienda unomira pamberi pemaaruta akasiyana uchiti wamunhu achinja. Aiwa ngazviti uno. Muri vanhu vechechi munotinyadzisa iwe.